Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirari 263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Update yandinayo iupdate iyo yemukadzi uyo akaisira vana vake poison. Obuda achitaura kuti vana Joshua ndavaisira poison but face yake inge ichiratidza kufara zvisingaite. Zvazopa vanhu mucomment section kuti vataure kuti ko why ari kufara, why ari kusekerera. Dakusei mchiona video pedza na video saskipe this video noti ndine last update yeinterview yakaitwa munhu anonzi Mambo Mutize. Tanzwe zvise. Ndasvika pakuzvitongera kuti ndiwane pendinogara nekuda kwezvinhu zvaindishungurudza mukati memwoyo wangu. So ndaifunga kuti ndiri kusolva ndisingazive kuti ndiri kuzvipinza mumatambudziko. So ndakasungwa ndikaverengero zvacho ndiyanguzva 17 March 2023 ndikatongwa 24 March 2023 ndikabva kuchikuruvi ndikaiswa kumulondolozi musi wa1 April 2023 ndikaseva 3 years ndiri kumulondolozi kozvinoenda kushandira 4 years ndiri kumulondolozi. Chakakonzeresa kuti ndipe vana poison ndida kungoti ini nevana vangu tingoparara tifetese. Last update iyo yekwa Mambo Mutize yakaitwa Mambo Mutize vachitaura zvakawanda zvakazara. Sikanja kusei mchiona video pedza kuti video zvo zvinofika comment section. Ndisahatirari ndafunga kusiya itosangana zvikari munguva inotevera. Manje so much love. Alright, muri yeZimbabwe makadi inini munowanza kuuya nezvinoshamisa zvinotyisa zvandinoona zvichiitika pamedia kana mukufamba kana mukugara kwevanhu. But rasi ndauya kuMagolis kunonzi kuchii kuStone Ridge kwa Mambo Mutize. Mambo Mutize ndiri kuona vanetsa painternet nenyaya yekurapa cancer, yekugadzira mamaine, yekugadzira marriages, ndorukawa nditi, nekugadzira manyembe kumabasa. Inini ndiri kungozviona painternet. Saka inoda kubata varoyi futi ndakanzwa ndakaona futi muchibata nyoka zviri paYouTube handiti zviripo paYouTube. Saka inini salusta ndauya panapa ndichida kuzoti munozvifambisa sei, zvinoitika sei, uyezve mabatsiriro enyu akamira sei. Ngatimutangai panyaya yecancer. Ndakaona kuti mune certificate rekurapa cancer. Ndochokwadi DJ Lusta fara ndinoda kuona mtisvika pano. Tinotenda kuti kwa makurukota kaita seleuda so tinovhunduka. Aiwa zvinofadza. Tinovhunduka patakuona takati aiwa kavakuru kwavari kutitsika vanoremekedzwa. Aiwa muri yeZimbabwe ndoti izicho chinonzi cancer. Chinhu chinonzi cancer haisi denda rinongobuda pamunhu semararia. Kwete denda rinonzi cancer idenda rinoita zvekugadzirwa imhepo. Saka munhu achinzi mumusha kana munhu aine cancer iye akafa inobata pane mumwe munhu. Kazhinji makatarisana necancer anozatenge mbari natete wake kana nababa wake kana mbari nababa mudiki wake. Cancer ingobate pamunhu kutanga notengera pamunhu iye nokuti idenda rinofamba nemweya yemadzinza. Saka marapiro atinoita cancer totoenzanisa mudzimu wemunhu. Mudzimu wemunhu ndo watotanga taenzanisa. Kana taenzanisa mudzimu wemunhu tatsvaga kunzwa chichiitika kuti munhu aite cancer. Tonoti ndeye kutangira pari yakatengera mumusha tochitotsvaga mushonga wecancer ukiendera necancer yacho inoti cancer dzakasiyana dzine matypes akawanda. Tine cancer yemuropa, tine cancer inoita maronda, tine cancer inoita manyukirwa kuti munhu anotanga ngoita anenge maronda makumbesa amwe akatenge mhopo mumwe atanga ngopfawa ganda. Cancer dzakasiyana siyana, dzimwe dzemuchibereko, dzimwe dzinobuda mumazamo evakadzi, dzimwe dzinobuda mumwoyo kana maronda atoba cancer dzakasiyana siyana. Asi chikuru ndechekuti munorapa cancer. Chikuru ndechekuti ndorapa cancer. Mumwe inorapwa nemushonga wekuita kunama, dzimwe dzinobuda semaronda dzinonamwa dzinoita nemushonga unoita kutemerwa, dzimwe dzinoita mushonga unoita kumwiwa, dzimwe dzinoita mushonga unoita kudyiwa muporridge. Saka cancer dzakasiyana siyana asi dzese cancer ndinorapa. Certificate ndakapuwa nenyika iyi. Ndadedzwa kuzi ndatanga testwa kongo yakareba kuti ndirape cancer ndakapa cancer. Ndombe ndakapuwa certificate yekuti ndapasa iyi. So kuti muzopiwa certificate yekuti mapasa it means Zimbabwe kana kuti vanoona nezvazvo vezinata vaka-approve kuti Mambo Mutize vanorapa cancer. Vakatotaura vakati Mambo Mutize tiri kuona vakawanda vari kunyeperwa navaprofita onzi vari kurapwa cancer, vamwe tenda achizokura, vamwe vachizobviswa makumbo, vamwe vachizofa.
saka imi mitaona kuti zvakakodzera kuti tikupe certificate yecancer asi haana wabatsira wakawanda macertificate amuno muzimbabwe havasvike 15-20 vanhu vanorapa cancer vamwe vechikuru vamwe vatopiwa kare kare ndaiona mapepa apesa kupiwa vanhu kudhara vatapesa kuona 2011 vataisa kukombita certificate achipiwa vanhu. So Mambo Mtize, inini kuya kwandiri panapa ndinchida kubvunza nekuoneresa itako ndionekwe panapa tionekwe panapa kazhinji kacho ndinenge nchida kubvunza nekuda kuongorora vanhu vazhinji vanondifollowa vamwe vazhinji vane matambudziko but vamwe vari kubirwa vamwe vari kunyeperwa imi muri muprofitire kana kuti muri ng'anga? Inini ndiri mambo. Muri mambo? Chakaita ndinzi mambo ndechekuti inini ndinobatsira kuchivanhu kubatsira kuchipostori 2 in 1 saka ndizviti mambo because ndiri mambo wezvese. Muri mambo wezvese? Ndibata kuchivanhu ndibata kuchiprofita dzimwe dzenguva mutoona ndiri pachechi nditonamata dzimwe dzenguva munotoona ndiri kunokufeja ndichitorapa vanhu sango chamundopinda ndichera mishonga ndopinda ndichera mishonga saka ndizviti mambo because handiti kuti handiti ng'anga vanhu handiti sekuru vanhu handiti madzibaba handidi handiti profeti handidi ndiri mambo wezvese ndiri pakati nepakati mwari ndinovasha ndinovaremekedza asi ndinorapa nemishonga. Kuye ndakaona rimwe vhidhiyo revanhu vaitestifya kana kuti vaipupura about mamaini zvichinzi munogadzira mamaini kuzvichirwa gold kutaura sebhandi zvinofamba sei? nayo maini zvayakaita gold rinofambidzana nezvepasi mudzimu ana manjuzu pamwechete namwari zvinhu zvitatu ndozvo zvinofambidzana nemaini saka inini ndinosvika pamaini yako first nditanga ndakumbirira kuwadzimu wenzvimbo yauri kumainira iyoyo madzishe momo kana muri muno kana muri mamutoko tokumbira kwaira shumba ndowaridzo yemutoko anditanga mamutoko nemudzimu wetonga mamutoko totaura nawo totaura nemadzimu waira shumba toenda pane waridzo yemutupo waunoshandisa kuti unoera chii totaura newadzimu wako totaura newadzimu wenzvimbo yauri iwe saizvozvozvo tochizoudza kuti mwana yakutsvagawo zvichero otenderwa newadzimu kuita sei kutsvaga hakuna munhu angochera zvinhu zvepasi asina kutenderwa kuya permission nemidzimu yenzvimbo ipi iyoyo. Alright, ndashamisika saka it means kuti zvemaini zviri spiritual zvinotoda mweya. Zvoda mweya. Ndio saka mchizozvigadzira. Vakazvigadzira saka tona maini kazhinji dzinofira vanhu because nzvimbo dzine maini nzvimbo dzinoera saka vanhu vanongomana chikuchera vanova mweya yakaipa vanonga vambouraya vanhu vanonga vachapombwe maini haidi zvipi haidi izvozvo. Ko ndaona muri kubata varoyi kana kuti vanhu vari kubashandisira kana kuti vari kuita makuna kumadzinza ndo vanhu vandanyanya kuona paYouTube yenyu pasocial media ndiri kuona makazara varoyi handijaidze varoyi hamujaidze secret isingazike munobatsira vakawanda DJ ndeyekuti muroyi zvaakasikwa nemwari akanzi ariko mwari avaizosika muroyi asingagone kusika munhu anogona kubata muroyi n'anga dzinorombesa mishonga vanhu kutozotedzera miko tanga kuroya vamwe vanenge vakasirwa vachitoda vamwe vanenge vachitoroya vachitoda asi isusu tinotanga tabata iwe munhu wekuroyiwa wacho iwewe tokubvisa mhepo yacho iyoyo tochiitora toidzosera kumuridzi ari kukushandisa chaiyo iyoyo svike yomutambudza kana yasvika yamutambudza zvinhu zvake zvaanazo zvinotozopisa muridzi ndo inonzi go back to sender. Vanhu vanongota kuti go back to sender vaziva kuti zvinorevei kana inini ndikisa mhepo yekuti munhu haafe kumunhu izvi tinobvisa mhepo iyoyo toidzosera kumuridzi hama matanda ake ndoshona tinofamba nayo kuno kumunhu ane zvaari kuita pamunhu ngazvidzokere kunani kwaari ndo mafambiro atinenge tichiita mumwe munhu anenge ane mabazvipo zvakasiyana-siyana zvafana nemi ndinoona nguva zhinji munoshanda nevaimbi vanoimba ndizvozvo unogona kuchitemba masongs akanaka anonakidza but vanhu vasingaateerere nenyaya kuti unenge uine mhepo kana tinogona kuti kuchitopisa pasocial media chitoimba nasa chitokufarira asi masongs akanga mapesa ashaya basa wagadzirwa nevamwe vanhu vakufambira kuendera kumadzinga kuti ushaye mbiri saka kwedu kumusic industry zvitoriko zvekutorevesa zvipo zvakasiyana-siyana vazhinji nezvipo zvekuimba vamwe zvipo zvebhora but zvipo izvozvo zvinogona toda tosimudza munhu asi anogona kufarwa nekumishongano yamwe vanhu saka izvo tozvigadzirisa zvese zvipi izvo zvokuti aiwa munhu ane chipo chake chekuimba tinogadzisa kuti munhu aimbe song yake kana imba song yake osimukira owanawo masupporters anokwanisa kumusapota umwe anenge achida kuimba but unenge asina zvinhu zvakakwana ukabviswa mhepo unowanawo munhu anokwanisa kukubatsirawo mapromota nechii right. Ini Mambo Mtize sezvo ndataura ndaikufollowai handingobvunze vanhu sekuzokufonderai kwanda kuita kuti Mambo Mtize ndokumbira umbouya kuzoita sei
sotaura nemi right ndakaona makabatsira svino rayo kuna Isabu sure iyo nyaya iyo hatingadi kuti vane zvayo because is a public figure wanozikanwa patiri kutendai ndakazviona paintaneti zvinhu zvakanga zviri ndinotoramba kuti vanhu vese vatobuda asi svino yaiga vanhu vakawana ndotovabatsira kunguva rimwe nyaya svino yaibude ndechekuti vanhu vakawana ngovaziva kuti ari kurwara atobuda asi ndaisatoda kuti ite sei ibude so it means munotoitira vanhu zvinhu private nditi vanhu private hazvisi zvinhu zvese zvobuda social media zvafanira vanhu vakaona funza kuti aenda kwamutize tichabuda pasocial media handina foni kamera inoswera ichitora vanhu pano nyaya kana dzaakupisa moro yako tamubata ndinotaura kuti asina vanhu social media afanira muke mwaita pana handina kudedzai matongoti omegambo mutize dakira tinokuita vhena tikumbira kacho kuti ndato yenyu mite sei mundienda plus ndafara ndaona mune mapepa ari updated certificate handisina ndane makore ndichibatsira vanhu mane makore ende gore rega rega ndinotonorenyuwa matsamba kuitira mapurisa asandinetsa kana varwere vamwe vanenge vaipana chirasika pfungwa wakaita zvanenge vaita zvinondibatsira kuti ndiende macertificate akakwana ende macertificate tokurudzira kuti mubatsiri wese anga aine macertificate ende inini ndatova inspector futi kuzinata akwanisa kutotosawa maprofita matsamba nedzimwe nganga matsamba because tatova kukuru futi kuzinata kupi tatova nezvigaro ikoko nenyaya yekuti tinodinya matsamba edu tobatsira zvinhu zvinozivikanwa zvikanganga dzinoita kana vamwe vabatsira tovabatsira vanhu vanobatsira vafedha but zasi kufedha tongamba chikoni anobatsira chii nekubatsira vanhu ndaona nyaya yerukawi nditaurire kuti pakamira sei panyaya yerukawi ndoudza naona dzekupisa paindaneti muchiisa vanhu rukawu vanhu vachidzoka vanenge vabirwa nevanenge vabata vana vakadzi vavo vachinhingirikina muchibata nyoka ndisanangurirei kuti muri kuchazozvifambisa sei mambo mutizi rukawo zvarunoita tinoteya munhu ane mukadzi wake anogona kunge asingatruste mwaka ane zvaari kubata paari katori yashandira kuno mukadzi achishandira kure tine zvatinoita panoshanda mabori kwete mabori embwa panosangana embwa panosangana baibai pane zvitsvina inotorwa panosangana embwa baibai pane miti inotorwa panosangana nzizi pane mishonga imwe inozoshandiswa inofanira 6 mishonga yese inoshandiswa kahure kure kana muchikazi yake musango rekai zai racho rinoshandiswa futi tine zvatinoita zvakawanda kugadzira rukawo saka rukawo rugara ruriko ichokwadi kuti runokawo rokunamirira kune runyoka kune ruwara rwekuti munhu anongoshaya nzvimbo chete kune runyoka rwekuti munhu anongozvimba dumbu kana tanga kuramba nenge yakamira ofundakamamotasa mavhidhiyo yangu toona tombogadzira 2-3 nhengo dzinamba dzakamira kune rwehonye runoiswa kumagirlfriend anotora varume vanhu zvinoisa honye kuno kuti akatora mumwe munhu anotanga kubuda chi honye kuzasi kana kuda ropa akasunga geze nane stop tamugadzira mabasa akasiyana siyana sei mambo mutizi zvandinoziva zvizhinji ndo zvandataura zvandinoona pasocial media yenyu yakanzi mambo mutizi ndinoona ine huge following and inoitika zvinhu kazhinji kacho live vanhu vachiona ndinonzwa vanhu vachitaura kuti munobatsira ndosaka ndazoita sei ndazoya makasununguka here kupa mhuri yezimbabwe namba dzenyu ini ndozodzinyora zvangu chanzo changataura dj ndechekuti vazhinji vari kuya confusion nenyaya yemudzimu umwe aringonzi mune mudzimu umwe asingazivi kuti mudzimu yakanoti haisi zvese zvetinozvienzanisa togadzira zvese zvemudzimu nechichi nemamarriages kuna vakawanda kutorehwa dzimba namarwei zvese zvinoita sei tinozvigadzirisa nhamba kuvanhu tinopa ende kuna mwana muzvikora kutemerwa nyora tinozvigadzirisa izvozvo nhamba dzamunondibata 0771 074 332 dzimwe dzacho dzinoti 0 quad 7 ichimidzana 7 vari 4 360 8 kwekupedzisira nhamba idzi inhamba dzinogara dziri base ndinoti mune Zimbabwe ngavarambe vachitraya nhamba idzodzo dzinogona kunge line riri base asi dzinofonwa zvakanyanyisa ende handisiri ndinokudayirai modayirwa nereception mimozo yakono because handingati ndiri kubatsira vamwe kuti kudai mafoni hazviite taurai nazvo zvinenge muchida kana zvidai nini ndinopiwa foni kana ndinoudzwa ndokutsanangurirai zvekuita mwari achikusunungurai alright ndaona mune masocial handle yakanzi mambo mutizi patiktok anditi vanhu vamanya vafollowe kutiktok ikoko tiktok unofollowa Facebook
weyoutube kuyoutube yese akangonzi Mambo Mtize. Inini nesimbori remaakaunti yanda wanomidhia ndo itongo yoshingotora. Alright. Saka jera ndiye akajera vemidhia ndiye akazoti Mambo mukuna basa renyika dai muri mumwe mangogadzira enyu akaunti yevanhu kuti vakwanisa kukwachona mavhidhio enyu because waitora akawanda natirari ana chibanda ndakati vanga vatore zvavo chera vamwe nzi vambudambopusha zvanga akaunti ita seyako ita zvanenge uchidako saka ichirikutopusha muri yeZimbabwe vanofolowa DJ Luster nevari kumativi mana enyika ndokumbirawo kana mune zviri kukunetsai zvingave zvimwe nezvimwe zvataurwa nezvimwe zvisina kutaurwa naMambo Mtize makasununguka kuvabata motaura mawana kubatsirwa tozviziva zvizhinji zviri kunetsa muupenyu asi ukaona chinge ndauya ineni kubva mhiri kwaSamora uku chinge ndauya kunoku kuStone Ridge handicho kuchitungiriza pamagolisa apa ndenge ndanzwa kuti Mambo Mtize vari kuita zvinhu zvinotyisa zvinoshamisa neminana nemakuna futi muri kumaita because ndiri kuzviona paindaneti kana uchifunga kuti no zvingadai zvisiri izvo chimoenda paakaunti yakanzi Mambo Mtize unozvionera wega ndo zvanituma kuti ndiwe panapa musaregedzawo kufolowa akaunti yakanzi DJ Luster ZW isitokupai malinki kana takupai malinki musazoregedzawo kutenda mucomment section ndatenda nenguva yenyu Mambo Mtize mwari ngakukomborere DJ mufambe zvakanaka kudzokera kwamabva nai vatotenda